Hi guys, mamuka sei? Ei, aina sandamuka ini guys. Ansandamuka ndirege ndizvivatire. Ansandamuka vedu we regai ndimbovata vasikana. Imi ndimbozororawo. Right. Vedu ndandisingadi kuya palive. Vedu ndangoti rega ndiuye palive timbotaurirana, tingonesana because paita kamwe kanyaya kasina kunyanya kundinakidza kandaona panapa. Saka ndati zano marairano handiti. Zano marairano ingodedzaiwo vamwe guys vauye pano tingoonesana. Toda kuti tionesane pamwe chete kuti tite chisungo chimwe chete kuitira ramangwana. Munhu asazouya achiti ini zvakaitwa kupi zvakataurika kupi ndanga ndisipo handizvizivi ndikazodai. Toda kuti chisungo chimwe chete titaurirane. Hanzi is that a movie? Imovie riri kuitarana ndichitoona hangu ndiri muno ndakavata hangu. Handitika. Kamovie kacho kari kunakidza ka-African movie aka kevaroyaka. Right. So guys, ini nangu ndoda kuti timbotaurana nenyaya yepage. Handiti. Because page nderedu. Handitika. Tese. Page nderevanhu. Handitika. Share live guys. No, I'm not stressed chanaka. I'm not stressed. Pane kanyaya kangoitika kanda kuseni akanongonyazondibata zvakanaka mushure mekunge mumwe munhu auya kwandiri. Handisi stressed hangu. But page nderedu tese tinoda kubatsirana. Handitika. Tikati page tiri free panapa handiti kuti tinoonesana totaurirana handitika toona kuti ndepapi pari kurasika pasina kumira zvakanaka pari kudii handitika right. Tadaro inini ndinongo I'm the admin wepage handiti ndiri admin wepage but page nderedu tese handitika riri page redu tese handiti handisi kuziva toita sei panyaya yekuti tine mabhilifu akasiyana-siyana. Toda kuti tionesane. Tine mabhilifu akasiyana-siyana handiti. Tine makristu. Handitika, I'm not even ashamed to say that kuti ini ndiri wani wacho. Handiti, ndinobhiliva hangu handiti. Asi handishore vanhu vanobhiliva kune zvavanobhilivawo zvechibhoyi kana zvemaprofita kana zvechii. Handitika. Because panapa tiri vanhu vakasiyana-siyana handiti. Umwe nomwe ane bhilifu yake ane zvaanobhiliva. Hatingafaniri kuti toita here kutodzvanyirira vamwe nokuti pane post yekuti pane munhu aungoya kuwhatsapp kwangu kuseni handitika pana patinomboposta tinobvumidza mapastors anouya pana pachiparidza seplatform yevanhu. Mapastors aya pana pachiparidza the other day koya wechibhoyi achitaura zvinhu zvechibhoyi ipo pano handitika ndo zvaanomiririrawo. The other day koya vechiprofita vachiita zvinhu zvavo zvechiprofita handitika chero ndisingawirirani nazvo but platform ndeyevanhu vese ndeyedu tese ndinovarega vodi voita ndakamira kundotobvunzawo mubvunzo handitika right. Kuseni ndafuma ndiine message yanga iri muinbox mangu yabva kuna vamwe baba handitika kuda ndibaba kuda ndibhuta handizivi vachiti ndikandireiwo kupejuko handitika vachitaura vakapfeka zvimagemenzi zvavo handitika ndikati handikandi ndiri haidi nyaya yenyu izvi zvikanzi musakande ndiri haidi kandai sezvazviri handitika ndamboita skeptical kuti ndokanda nyaya iyi here ndodii ndikati but vhiki rapera panga pana vaya vanonzi prophet boltcat handitika takambokanda pauyawo ava vakapfeka zveredhi ava vachiti ndikandirei handitika saka ndikaonekwa ndaramba kuti handikandi izvi. Am I not being biased? Am I not taking sides pano kuti alright saka muri kuti page racho nderevanhu sei panouya muprofita munobvumira panouya vanoparidza vana maibhanda ava imi wacho munoparidzapo munotobvumira panouya vanhu vachiita zvitauro zvechibhoyi zvemanjuzu zvekurapa zvinobvumira indauyawo nezvebanga rangu iri nechihari changu ichi makundirambira. Saka ndoita sei ndabva ndangoti alright ndangoita copy and paste ndikatogandise disclaimer nokuti kune vanhu vachaenda ikoko handitika ndobva ndaisa disclaimer kuti vedo don't shoot the messenger handiti because initially une nyaya yako kwauya wakati hide me ndingokanda handitika the same goes kune patinoisa nyaya even dzemacharity paipai takawirirana pano kuti nyaya yecharity munhu ari kukumbira help ngarige kuya ari hide handiti ngauye ari pachena azvionekere straight kuti ndini kana uchitsvaga rubatsiro
uri kuda kupuwa chikafu kana renti kana magetsi, why coming as hide? Handitika uya wakazvimirira uri zvauri, tikawirirana pano kana muchiri kurangarira. Handiti saka kana iri hide handiposti. Munhu akati achiti ndihide me veduwe ndanzwa nenzara handina chikafu, ndotomudza kuti handiposte hide. Kana uri kundipostera uri kunditendera ndikupostire kugroup ukatsvaga muna nokubatsira, ndinongotora iri screenshot nenhamba yako sezvairi ndokanda. Anoda kukubatsira okubatsira. Handitika ikoko hatikandi mahaidhi. Unotozwa umwe kuti kana muchiti kwai hamuchikandi haidhi musakande, ndoti bho. Anoda kukandirwa zvaanenge abvumira nazvo, anenge ari padambudziko chaiko chaiko, ndokanda zvakakwana zvakadaro. Handitika kumubata vamubate panhamba dzake, right? So paposti yababa vandakandira kusena ava vauya more boys ari kuZimbabwe Beulah plus more boys haana funeral police. Haana funeral police, ndakataura naNezuro Manheru. More boys haana funeral police, anongotakura mabodies chete. Haaite zvokuti mujoine funeral police, haana izvozvo. Haana, right? Saka baba ava vadaro, handisi kuziva kuti pane indangoita copy and paste ndikakanda nyaya ndikatoenda ndadotiwo pamwe kudana torigwawo picture, because ndaisawo yangu comment ipapo comment section munongoisivawo. Ndatoisawo yangu comments yekuti izvozvi matozara soku inbox, but pacomment yangu hapo hapana chataurika nababa ava. Asi pane mukadzi azondifonera manje izvozvo apa akati Sis Melly, pane baba vaya vakandithreatina mumacomments, asi vanenge ivo vamaisira vakupai post yavo kuti muvakandire. Ndikati vakuthreatina kuti chii? Zvikanzi vati upenyu hwako huchashanduka kubva nhasi. Handitika ndoda kuti ushanduke upenyu hwako kubva nhasi, because ndikati manyora kuti kudii. Svika ndangotaurawo zvandafunga, because it's a free world. Handiti ndangotaurawo pfungwa yangu yekuti izvozvi ivo murwi ari kuuya pana pachiti kwai vanobatsira vanhu vachipa mari, izvozvi ivo havana kana sendi muaccount. Dei vanga vadi vambotanga vazvipfumisa ivo. Handiti ndikati tionei screenshot, screenshot sho vakandivigira screenshot yamaona yandaposta iyi ndakaisa zvataugara baba achiteretsena mukadzi uyu. Zvino zvisina kundibata zvakanaka kuti baba imi mauya kwandiri, handiti moga mukati ndikandirei. Handitika ndikokandirai nyaya yenyu. Handiti so just because maunza nyaya yenyu paplatform, vanhu vari free kutaura zvavanoda. Handiti it's a platform for all. The same way amati mimi rega ndiende ndinokandigonya zvinhu zvangu kuplatform iyi, is the same way yataurawo mai ava zvavari kufunga papanhingikiri. We can't control what everybody says in comment section. Handitika but mazonomutseretsena papublic mimi mukati mweda kuchinja upenyu hwake. Handitika matina mapictures evana vake nemapictures ake. Handiti then that is so wrong. Kana muri pano makatarisa, handitika hanzvadzi, that is so wrong. Comment section vanotaura zvavanoda. Comment section ndo pandiri kunesekana napo pafadzi, ndo pandiri kunesekana napo ipapapa. We are going there. Uri kuti don't promote these people, it means kuti I'm not going to promote even vechechi havachauyi pano. Handitika tongoita square. Hakuna wechechi anobvumidzwa pano, hakuna mupostora achauya pano, hakuna wechivanhu achauya pano. Rongoita group yona nenyaya dzavo. Zvada tiwirirane, because I cannot be seen wechechi nokuti nini ndobhiliva zvechechi. Wechechi ari kuuya pano oita zvechechi. Mangwana poya munhu wechivanhu ndoti atiiti zvechivanhu. Izvozvi Sunday mangwana tina vamaponga vaya vari kuuya pano vari guest pano. Handiti vamaponga vanotaura zvechechi, vanotaura zvinhu zvechivanhu, vanotaura zvese. That means I will have to stop him nhasi kuti hazvichaiti kuti muuye pano. Ndozvamuri kureva. Because let's be rational guys, let's be fair. Musandiomesere, makundiomesera, wavakuomesera ndini. Handiti wavakuomesera ndini. Because mukati musa promote zvakadai, muri kuita kunge ndiri kupromota inini. Handika vanhu ava iwo uri mukristu inini ndiri mukristu, you don't say anything, munonyarara. Group nderedu, page nderedu tese. Page nderedu tese, let's be fair. Unfortunately I can't add vanhu, page ari add vanhu. But ndoda kuti tionesane, ndichatrya kuti ndipindire macomments enyu one by one ezvinhu zvamunenge mataura. Handika Sydney ari kuti, handitika nothing wrong about that. Asingadi anorega anoda anoita. It's only we are mudzei to accept negatives and positives. Sydney zvinove ndezvinhu zvandaita. So pazokuiswa macomments handina kumaona. Animona, but we want to be fair because makuisa inini pataiti manje.
makuita as if inini ndiri munhu ari biased. Muchanonditaura kuti vari biased. Kune munhu asinyora comment kuti the group is now becoming like mvenge. Handiti. So you tell me guys, zvamoda kuti tioperate tichita pano pagroup papage. Kana mati hakuna imafila kuti ndiri kupromota vanhu vandisingazivi ava. Handitika. That means takutostopa vese, hakuna chechi inoitwa pano. Hakuna munhu anouya pana achitaura zvanotaura even kungakudzisa zvichiva kana kudii, so that we become square. Toita square. Handiti. Because we can't be seen chiti nokuti ini ndiri mukristu wechechi ngauye aparidze. Ko vaya vanoita zvichivanhu body. That's my question. Vanoita zvechechi vanoita zvichivanhu, vanobhelievha mune zvichivanhu. Kune mafamilies akatokurira muchivanhu guys. Vanoita zvichivanhu. Variko vakatokurira zvechivanhu asingatoiti zvechienda zvechivanhu. Handitika. Ende ndakatoona kuti vakatowandisa vanhu vakadaro. Saka toita sei ipapo kuti inini mangwana musati zvondidzokera mangwana, because makuisa inini pataiti. Toda tichaurirana ipapo. Baba ava vandai kuzova adresa pajekerere pavanhu, because zvavaita zvavapindura mai ava ndakuzvifarira. Handitika. Munofanira kuziva baba imimi ndakuudzai kuti comment section accept anything. Handitika. Expect anything to happen pa comment section. Akuuyi vanhu vachati sure tipei number chete. Kunogona kuuya vanhu vasingawirirani nebelief nezvinhu zvamunoita izvi. Handiti. Vachataura zvavanoda. But now for you kuenda pa comment yemunhu munothreatena munhu kuti munoda kuchinja upenyu hwake matra picture. That is so unprofessional for you. Because munhu anoda nezvenyu, handitika, haatombo comment comment section, anongoya kuinbox kwenyu akanyarara. Anditi anongoya kuinbox akanyarara. Comment section hatinga control vanhu zvavanotaura. Hatinga control comment section zvainotaura. Aiwa, if afafi pane comment inonzi comment yaitwa kuti Sis Melly, you are promoting Satanism by posting this. Anditi comment yoyo yaita 30 likes. That means munhu aisa comment yoyo anonzi Saru. Handitika. Ne 30 valaika ipapo, they are in agreement kuti nini I'm promoting Satanism. Antimaona, because I posted this, iva ava believe zvinoitwa nevanhu ava. Handitika. Saka ndapromote because ndakandira munhu uyu ari kundifollowawo pano padiaries, ndamuisira post yake andipa. That means I am promoting Satanism. Ndo zvavataura pa comment iyoyo. There's a comment iri kudaro. Inini ndichitanga kusangana pano papage, takawirirana kuti page rinoirika iri as long as it's an online page. Zvinhu zviri kuitika mukati moupenyu hwedu tinozviunza pano. Kana vanhu vari kurarama nekuita zvinhu zvokubaya vanhu nemahari nemapanga, kana ukauya pano wega, hatichaki vanhu, unouya wega. Kana zvinhu zvako zvauri kuita zvine uroi, you expose yourself wega ipo pano. Kana zvinhu zvako zviri zvinhu zvakanaka, handitika, zvichangotaura mabasa ako achangotaura ega, vanhu vachauya kwauri vachataura vega. Tichitaura pano takawirirana. Nhasi zvachinja. Mende maakungopromota chi. So, are you saying Zeb, are you saying kuti Christianity maibhanda vanayazoparidza pano Sunday? She should not. Tina Maponga, Joshua Maponga, one of the most respected men in Africa. Varkuya pano mangwana. I should stop him. I should just stop him. Mama Ponga, because vati varuda kuya pano mangwana anditi. He's coming here. Mangwana chesa post. Vari kuya pano mangwana. Mama Ponga vanodzidzisa, vanobuda ma TV ekuno South Africa. Vanobuda kuma TV ekuno dzimwe nyika vachidzidzisa. Handika. Vanotaura chivanhu, vanotaura chikristu, vanotaura is an intellectual somebody. Vanofollowiwa nevanhu vakuru. Handitika. Saka ndotova stopa kuti azvichaiti kuti ndi muuye pano because vanhu vati havachadi izvi. Ndoita sei? Ndoti ngataura netionesane ipapo. Because sure makuisa inini panguva isina kumira zvakanaka. Kana makunditi I'm promoting Satanism, there's an error. Pantori ne error chaipo ipapo. Pane error. Pantori ne error. I expect baba state panava dzavandifoni dzavasenda nadzo dzava dziri pano.
vataure nyaya vakumbire regere kune mukadzi uyu. Saka ndezvada tinoda kuti tinzwisisane. Pana panomo kuparidza sina chechi, hapasina muprofita anouya pano, hapasina ng'anga inouya pano, hakusisina vanodzidzisa zvechivanhu vanouya pano. Handitika ndozvamuri kureva handiti? Because vamwe vari kuti no ngavauye, vamwe vari kuti aiwa ngavaende kumvenge. No, do you have no ed button? Haipo mashi. Iyi page harina ed button. Harina ed button so far. Vamaponga is coming tomorrow na 10 makuseni. So from my agreement ini na ivo vari kuuya mangwana makuseni handiti pano na 10 o'clock. Saka inini ndochivastopa kuti vamaponga pana hazvichaiti, pana pakumirira kuti vanhu vauye vanotaura nyaya dzavo chete here. Ndo zvakuda kuitika here kana tiita sei? Page tanga takati online handifungi kuti kupromota because ameno kuona chitongiro anosiyana. Izvozvi right now makataura kuti vabolt kata kudi handiti first time yavakauya vachiti vata zvinhu zvavo pa online apa. Handitika tisati tapedza kuti vapedza show nesu vanhu vanga vazara ikoko. Ndakavabvunza inini kuti tionei ningirikiri vanhu vamuri kuti vakazara kwamuri vakanisendera screenshot yanga ine vanhu 1800 vachitrai kufona kwabolt cut, asi mucomment section maituka. Handiti maituka, but the 1800 screenshot yavakanditadzai macalls aizama kupinda kwavari. Nanhasi ndine vanhu vachiri kuti tokumbirawo nhamba dzavabolt cut. Handitika ini ndoti ini nhamba dzava handina dziri kupage. Indaimotsvaka kupage nhamba dzavabolt cut. Inini personally hangu handina nhamba dzavabolt cut. Ndozvandinongopindira pindura nichiita. Baba vavaonawo kuti vakaona vabolt cut last week pano. Baba vavauyawo vati neniwo ndikandire iwo. Saka toita sei? Zvinhu zvamuri kurarama everyday, zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu daily mukati mekurarama kwedu. Believe it or not, handika believe or not, handika vanhu ava kune vanhu vari kutorarama nekuenda mukati medzemaprofita everyday. Kune vanhu vari kurarama kuenda kung'anga everyday. Kune vanhu vari kurarama nekutsanya everyday. Kune vanhu vari kurarama nezvemanjusi izvi everyday. Antimaona. So you say we stop. Ndo zvamukutaura. Let's be honest guys, inini handitaura hangu zvinhu zvakawanda, but I know what is in my inbox right now. What I know zviriko zvevanhu vari kutsvaga nhamba dzekubatsirwa, zvevanhu vari kutsvaga kuti ndobatsirwawo kupi dambudziko rangu rakadai. Ndoti handizivi, ini handizivi, handirapi vanhu ini, handizvizivi ini. Ndikandireiwo munomaona nyaya dzandokanda pamahaidhe kuti ndine upenyu hwangu hwamira kwese kwandafamba ndadai. Chivanhu ichi muri kuti tisazvikande pano, vasauye pana pachidzidzisa, tingostika kunyaya dzekuti munhu auye nenyaya yakataura nyaya yake zvipere. Handizivi, patika kana nyaya yanzi that means namapanga totostopa because vamaponga vanotaura zvechivanhu, vanotaura zvechechi. Kutonga kutaura navo izvozvo. Nanchi ndiri kuvaposta nhasi zuva rovira kuti mangwana vanhu vagadzirira kuti vamaponga vari kuya. Nanchidaro that means takukanzela, takutokanzela. That means tokanzela hedu. Takatanga navababa vainzi vanoziva muchikuziva vamakaterera vavai baba vakateerera vavai vaidzidzisa zvemashavi, vachidzidzisa zvemasare evakadzi, vachidzidzisa zvembereko dzevakadzi. Muchikurimemba tinavo baba vavai. Handitika iko zvine zvaithingi nyaya yelockdown kuti vasauye pano. Baba vai havana mboya vakara pamunhu, vaidzidzisa chivanhu. Saka because ndiri mukristu inini tofanirwa kuvastopa, vachauyi pano. Tikaita dokta wechirungu, handiti muchikurimemba tina dokta vedu vechirungu pano vakauya vachidzidzisa nenyaya general issues dzevakadzi nedzevarume. Muchikurimemba dokta vechirungu chaichaiwo, that professional doctor uyu medical doctor. And that means we'll have to stop all that. Takutostopa
tongostika kunyaya dzekuti mwana kana kusinawo nyaya dzauya musi iwoyo hakuna show tonyarara tomira takadaro. Toda tiwirirane guys, toda tiwirirane, because I found that comment to be offending kuti Sis Melly are now promoting satanism by posting this. So if it means kuti handichaposti vaya medical doctor hachaui handika, because ari kumirirawo tradition yake yekubasa kwake kuma medical doctors uko. Vaya vanoita zvekudzidzisa zvechivanhu zvemanjusu zvechichichi vana sekuru njusu vaya havachauyi pano, maprofita haachauyi pano handitika, vanoitawo zvavanenge vachiita zvese vemashavi havachauyi pano. Tongomirira nyaya dzedu chete, toda tiwirirane. Inini I just want kuti tiwirirane pano, toda tiwirirane pano, because page racho kuti rinzi page vanhu izvozvi right now handitika muri kuti munoziva kuti the reason why takaseparata. Let me explain to you chimwe chinhu one. The reason why ndakaseparata mvenge nediaries is because munhu right now even ari wechokwadi, let's say munhu wechokwadi anoparidza handitika, uri mukristu uri ndiri mukristu, pakaenda mukristu kunoparidza kumvenge right now anonotukwa. Kana chinyepa itini tikunyepa anonosvika otukwa, achiparidza shoko raMwari kumvenge munhu iye anosvika otukwa kumvenge uko. Pakaenda manotaura kuti zvechivanhu ikoko kwachindi kudzidzisa anosvika achitukwa zvakare. Tikati alright, panapa this is serious business and we are talking about my real issues eupenyu. Tovasiya vanoda kuzvokutuka vosara ikoko kuno kutoita zvedu and kana tisingawirirane zviri kuitika munhu ongoti aiwa zviriko nhasi nini, this is not for me, ojamba ake osiya. Vanotevera vanobhilivha izvozvo vouya voitawo izvozvo vobhilivha naizvozvo, because kumvenge chero kaposta zvakanaka sei unongotukwa. Hans medical doctor is a professional registered people, and we encourage people to follow doctor's advice. That is encouraged kuchechi and kuchivanhu. Saka majani munoona ndo pane confusion ipapapa. Ndodii ndodii better say, because I believe kuti panapa ndosaka chitaura kuti panapa we can control each other handika. Saiva baba vanda vaitra life kana vasingade kuyavo kuzwa ndotova blocker anditi ndotova blocker, because takataura page rino iri kaiti ndo page rekuti one ukatukwa handika, ukatuka munhu will block you, ukatuka munhu will block you. Kwati tilda chaiko kwati tilda uko kunoenda type dzevanhu vese, kunoenda vana madzibaba masango, kunoenda venguo tsvuku ivava, kunoenda mamedical doctor handika, kunoenda zvese zviri kuitika majere zvinotyisa nezvinoroya nezvinoshamisa zvese kwatete tilda variko. But panapa muri kuya moti kanzi tukusa, handisati ndambokona ndichiti tete tilda vari kupromota satanism, handisati ndambokona muchidaro kuti tete tilda vari kupromota satanism. Kunoenda zvinotyisa nezvinotaugwa ikoko zvichididi hameno, koenda ivava vanoprofita vakasiyana-siyana, koita vanorapa vakasiyana-siyana handika. But panapa mauya mati I'm promoting satanism. Saka ndodii toita sei, because baba kana vasingadi kuapologize publicly anditika then tova blocker. Panapa the reason vanhu vanotaura zvavanoda pasina kutukana pasina kudi vakasununguka handiti. Kumvenge guys munozviziva unotukwa. Even vana vari kubva kumvenge vari kutevera kunoko they behave kana vari pano, kana makambozvinotisa kana vari pano they behave, kana vadzokera uko ndovaona hangu vachirasa muswe. But panapa vanenge vachibehave, because we are trying to separate zvokuti savage mvenge handika neSis Melly's diaries. Diaries vanhu vanosununguka vachiuya, ise takati vanhu ngavauye vasununguke havo vataure zvavanoda vachisununguka vachizwisisa. Do you know kuti guys ndine YouTube channel yamakaenda mukanolaika iya? Do you know how many people how many messages that I get from people vari kuYouTube?
vari kuti tikutodawo help tokumbirawo nhamba vasiri pafacebook, tokumbirawo nhamba dzevaya vatakanzwa vemanjuzu. Ndatinetseka, handivazivi vanhu ava, handitambi navo pafacebook, vari kundifolowa kuyoutube because every live yatinoita panapa inoenda kuyoutube. Ndanetsekana nezvinhu zvazvo hazvisi kundifambira, ndanzwa ndoda kubatsirika, ndoda kudai vakawandisa, then we'll have to stop. Come on guys, kana ndimiwo, come on, amen. Ndogona kutaridza messages evanhu vanotaura kuti inini I follow you from YouTube, kose musingamboiwo muchitirawo malive kuyoutube because tinenge tichikomenda isusuka inenge yakubuda kunge live uko, hanimaona tichitofunga kuti muri palive. Takazozvinotisa kuti aiwa mapre-recordings anoitwa anozoya kuyoutube uko zvinenge zvapera kudhara. Isi hatisi kufacebook, hatifariri Facebook. Vanhu indanetsekana, ina mungandibatsirawo sei, ndine nyaya dzakadai, nyaya dzidzorerekera futi kuzvivanhu ikoko, handimaona. Saka ina handichazivi because sure I found that comment ka nevaisa likes vese ipa comment iyoyo ka it was very offending kuti you are promoting Satanism. Really, I don't know these people, they are coming to me andika ndo vanouya kwandiri, handina wandakamboendera kuinbox ndikati naimi muita zvokuroya kana zvokurapa, uyai kuno kumuzorapa apa ninge apa, handina. They come to me because varimo mukati menyu imomo, vanenge varimo mukati mumapages menyu vachiona, anditi yes, I always disclaim man ngikiri mapost angu ini, don't disclaim mapost angu, I disclaim, I put disclaim pa mapost angu inini, especially ezvinhu zvakafana neizvizvi. Kana makazvinotisa, I put a disclaim. But kuita malive kuyoutube ka Theuma ndinoona senge handisanambozvigona ina ndizvigonini zvokunda ndongonzwa chiti kwai kunoita malive ina ndizvizivini. Because I think we were doing good, we were enjoying. Kana paine nyaya iri serious chaichaiyo tinenge tiripotesa tichiteerera tichibatsira munhu uyu pauya tiriko tichitova questionawo mubvunzo just like vari kutengesa, handiti vanouyawo vachitotengesawo futi pano, handitika vanouyawo vachitotengesa panapa, vede ndiri kutengesawo zvakati. Sis Melly ndiri kupromota music chaichaiyo, vanouya panapa tinovapromota zvese because zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu everyday, zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu everyday. Vanhu vekuimba vazere pano vanoya tichivapromota, vanotengesa vanoya panapa tichipromota zvinhu zvavo zvavari kutengesa, handitika ndongoisawo disclaimer, handimoona ndotengesa zvinhu zvake zvaanotengesa. Vanoitawo zvemang'anga avo voya panapa vachiita zvokurapa zvacho izvozvo, vanoitawo zvemanjusu voitawo zvemanjusu, handitika vanoitawo zvechechi voitawo zvechechi. Saka ina handichazivi kutoita sei. Yes, Vaida Mutendi, it's dangerous to like a comment. It's dangerous to like a comment. Kana wanga usingazvizivi Vaida. It's dangerous to like a comment. Zvakafanana nokuti like me and you, handitika we are on ngikiri we tiri my friends handiti pa Facebook apa tuseka some iwona iwo ndona kwa kutukwa iwo. Kana kuti a like comment pa comment kutuka. So what are you doing on my friends my friend list? What are you doing on my friend list? What are you doing? It's very dangerous kuti panotukwa munhu handitika you just go kana pari kutukwa munhu you just go and like because vanhu ndokwatomhanyira masiva ano kuti valaika comment inde vanani because munhu wese alaika comment iyoyoka you are in agreement with zvataurwa ipapo. Kana munhu yatoti ihure iri ukanolaika ipapo you are in agreement nemunhu anyora kuti ihure iri iwe antiwaona you are in agreement nemunhu iyeye.
saka malikes iwaya tinotozvivhura kuti ndivape malaika. Hapana here munhu ari pafriend list yangu apa anolaika kana kuti anoseka ipapapa. Kana ndatokuona kuti uripo ndobva ndatokubloka because uri nyoka. Like chaiche pakomend andotukwa ka ndotonovhura kuti ndanokuona kuti hapana here vari pafriend list yangu vandolaika pandatukwa apa. So guys, let's be real. Handitika, let's be real. Mapeji akasiyana siyana. Kune vari kuita mapeji avo akamirira zvemakuhwa. Ndikunyepa. Kune vane mapeji avari kuita zvinhu zvemakuhwa. Vakamirira kuti guhwa rinoendako verified or not verified. Vanongotaura makuhwa evanhu. Mapeji waye kuti imi the same people who are complaining again. You are there kumapeji ikoko. Guhwa riri verified or risiri verified. Munotoenda kunowedzerawo guhwa iroro. Ipeji roro. You don't go there and say kuti wawire ine guhwa iri harina kukwana. Munenge muchifara ikoko. Right? Inini I brought something different. Ndikati munhu alright panapa ka zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwevanhu hwatiri kurarama everyday. Be it munhu auya nenyaya yake, be it munhu ari kuti ndakarepiwa, be it munhu ari kuti ini ndozvandoita ndinorapa. Handika kune vanorapiwa naye vanhu ivavo. Kune vanhu vari kuti ndinoita zvemaprofita ini, imoti ini ndoenda kumaprofita ikoko. Zvinhu zviri kurarama zvese, let's bring it here as long as pastor ari kutuka munhu kana judgment kana kudi. Antimaona ngavauye panapa tinzwe kuti vanozvifambisa sei, zvii zvinoitika, zviri kufamba sei kunze uko. Andimaona. But then on the other hand, takupromota witchcraft. Come on guys. Kwazi simeriko my love bites muno munzarini. My love bites ndo ku South Africa kauya. Then inatichawisisi because sure kuti we keep bringing zviri entertaining every day. Iko zvinezvi I wanted to introduce soul searching pano. Muchatizve hatidi soul searching iyoyo because vanhu vari kunyengana panapa. Muchauya nemareasons enyu futi. No, Rema, why I came here is for us, all of us, to discuss. Toita say, should we stop? Vese vanouya vachiti varuta zvavanodzidzisa izvizvi kawani towirirana pano tobva tangozvistopa kana kuti toramba tichivaunza. Ndo concern yangu ndo zvandauyira izvozvo pano. Zvekuti kwazotaurwa kuti izvozvo that's not a worrisome issue. Nyaya yangu ndeyekuti siyana kuti vauye pano kana kuti kune certain people that we should stop coming pa page pano. That's where my concern is and I cannot make that decision one. We have to make it together, that decision. Ndosaka ndati toita say guys, should we allow this everybody to come panapa ozvi expose ega nezvinhu zvake zvanenge achiita? You have to expose yourself ka. Handiti muri pamurikangana ndo point amusiri kumisa iyoyo guys. You are missing that point iyoyo yekuti if you are fake and they are doing these things for life for money, handika tichakuregerawo mirapo tinenge tiri vangani, tinenge tiri 3000. You are exposing yourself in front of 3000 people. You are period. Zvisina ini mukati, zvisina iwe mukati, wazviexposa wega pavanhu. Kana uchiita zvakanaka ukabatsira vanhu ivava vachaudzana vega kuti iwedhi rinongofamba kuti indakabatsirwa zveshuwa. Ndo pane nyaya yangu ipapo. Soul searching iprogram yandiri kutoronga izvozvo sokuti okay, because inbox indinoona zvinouya kuinbox kwanguko ndo zvandinotarisa nazvo. Inbox yangu yakazara nekuti Sis Melly nditsvakirewo murume mangwana zveSis Melly nditsvakire paday poga poga I receive something like 10 to 15 marequest ekutsvaga ivana kutsvaga varume, vamwe vari kutsvaga vakadzi. Why not bringing in soul searching up? In reality munhu ari kuuya ouya pafoni achitsvaka murume waari kutsvaga kuti ndine makore angu 27 achizvitaurira oga pano ndikutsvagawo murume akadai. Kana murume ari kufita description aripo ari single, handitika
opindawo wotofonawo same time kuti inini ndinofita description yako I am single pamberi pevanhu ekutuka vanhu vagara vatukwe kutuka vanhu vagara vatukwe kutuka vanhu vagara vatukwe nyasha kutuka agara panapa vanhu havatukwe and that one we are sticking tikustika nayo. That's why I always say kuti you see a parikutuka just call me kana kuti bring the screenshot to my inbox kana WhatsApp yangu. That's why number yangu iri ningirikiri iri public. Number iyoyi is public kuti munhu wese ave nayo WhatsApp. You take the screenshot kuti uyu munhu ine zita rake atuka ndinobloka. Ndosaka baba ava ndati nini vanofanirwa kuuya vati vaite public apology pano. Because or else ndikutobabloka kana vakaramba I'm blocking him. Because vathreatena munhu ka ndandisina kuzviona inini ndangoposta and then I went back to sleep up until mukadzi wachona yaisa comment azondifonera straight pawhatsapp akati Sis Melly pana baba vakadai vakadai ndikati baba wacho kupi zvikanzi kupage ndikati tione zvikanzi pacomment papost yamaisa yababa vaya ndikati tione screenshot ndopo vandipa screenshot antimaona. So kutukwa vanhu vagara havatukwe because pana pachinangwa chedu hatisi kuda kuti vanhu vatukane vanoda kutukana mvenge. Okay, uyu ari kuti soul searching can be done via app or a page separate. Ari kudawo that's another idea kuti ngazviitwe kuapp zviri separate nechi nepadiaries. Anditimaona the idea yepanapa is not guys for you kuti mungoita entertainment mubva maenda. The idea is kana vamwe vakawanda vari kubatsirika panapa zvandoziva zvamusingazivi mimi vakawandisa vari kubatsirika vakawandisa vari kubatsirika pano vakawanda vari kubatsirika. You might not know it but ask me ndotaura nevanhu izvozvo zvingatadza kuti ndogona kutora screenshot yewhatsapp yangu mirai yeinbox yangu ere mirai tione ndoda kuti muone zviri kuinbox yangu. Tutora sego bereton WhatsApp. All right, WhatsApp ish. Ndikwanisa ndachida kutadza WhatsApp yangu kuti muone kuti mamessage ariko ka andiyo atendi SNS mamwe ndichama atenda mangwana. Batsirwa vana rubatsirika pano. Hanzu, can we phone so that you can vote? Nandisina kuprepare ningirikiri phone yacho ningirikiri ye vote mira ndione kuti ine battery ere ndiite on. Vanhu vakawanda vari kubatsirwa. Ntohamwe achiti inini chero ivo vaBolt kata vaiva pakatanga kutoya kutaura choka pamberi pamwe ndaitoriwo nemadhauts angu akatoti nchiti zviko izvo zvirega tingohwawo handi zviri kuraramiwa nevanhu but to my surprise kune vakawanda vari kuuya chitoti kwai ndabatsirwa zvisingaiti. Amen. Handina zvandingataura. Mirai ndione kuti vanhu vacho mungafona here. Foni yangu dzimwe ndokuisa post panapa ndodisappear. Ndinenge ndichingotaura nevanhu pafoni. Ndichingotaura nevanhu pafoni. Problem manje page harina voting poll. Nokuti kuvhota kwanga kwakanaka. Hanzi watanga nyaya yamafoto. Mafoto ezve naibastent chimu. In a battery. Right. The battery is there, guys. Ngatingoita 20 minutes dzekuvhota. 20 minutes dzekuvhota tinzwe kuti toti kudi iyo number 419 ngaitite 20 minutes dzekuti tivhote tinzwe kuti muri kuti chi. Inini toda kuti tingonzwisisana chete kuti toita sei. Should we stop all these people to come? Kana kuti toramba tichingodi chingoita tanga tichingoita iyoyi. Auya anobvumidzwa. Ndavhura phone. Ndavhura kambudzi 419. Ndavhura phone 419 because zvonetsa. Fona iti taurira nitiunzwisane guys.
Honai. Honai. Muri kuona magreen osai. Vamwe vari kurasika muri kuona. Honai. Mamessage asina kuvhurwa esai. Ndeimwe foni. Nacho ari kufona atofona. Inzwai mamessage aya. Inzwai mamessage ari kupindai. Vana vanenge vachitorasika vachitofunga kuti chi vachitofunga kuti ndo nhamba yandinoshandisa every day. Vanhu vanenge vamwe vachida kutenda vamwe vachida kuita sei vamwe vachida kuita sei. Kola hello. Kola hello. Hello, Sis Melly. Muri right. Mushe zviri sei? Mushe. Inini ndinongotaura pfungwa dzangu ndinofunga kuti musateerere macomments ari kutaurwa nevanhu ekuti those 30 people vamuti valaika comment yekunzi muri kupromota satanism. And also mafungiro angu ndinofunga kuti zvekuti mutaure whoever that guy is wamuri kuti wenguo tsvuku kuti aite public apology auye apa. I think it's best sekufunga kwangu kuti mungoenda kuinbox kwake motaurirana naye imini muri two kumuti aiwanda kufara nazvo post apa nokutaura kwamaita kuti expect anything chinoitika pamacomments vanhu vanokomenta because makatasaka zvemapublic apology munoita semakutora kusaidi rekuti mukusapota ava vasikana vataurawo mumacomments vacho vaisa comments ivo vacho vachaapologizawo here kwavari kuti vanga vamatako vachitaura zvazomuita kuti akupindure iwo. And also ivo vacho vasikana vachaitawo public apology rekwamuri vari kukuaccuse yekuti makupromota satanism. Saka zvoda songocomplicata zvinhu. So what I think is imimi tauranai naye mumudza kuti ndo mitemo yedu pano expectai anything mumacomments vanhu vanongotaura but ngazvisakubatai nyange nini Sis Melly musabatwe nazvo. Vanhu vanongokomenta sezvamuri ngotaura kuti vanhu they say anything. Saka ivo vataurawo imomomo kudaroi kuti mukupromota ndo vamwe vanhu vamafungira avo but isusu sekuziya kwedu let's promote everything. Kana tatowirirana kuti hatisi kuda zvese tongosiya zvese. All right. Thank you very much caller. Thank you regaitizwa muti vari kutidi. All right. Okay. All right. Bye bye. Bye. Right. Muri kunzwa mamessages ari kupinda mufoni mangu. Vanhu vaziye kuti vamwe vacho havasi kuziva kuti this is not my personal number. Mamaona mamessage asina kuvhurwamo. Chiimagine aya mamessage aya asina kuvhurwa. Kozoita mamessage ari mufoni yandinoshandisa iyi anenge asina kuvhurwa. Koita mamessage ari mufoni ishi asina kuvhurwa. Hanimaona andikwanise kuma-attenda one day vamwe vanenge vachitotenda. Kola hello. Hello, Sis Melly, mamuka sei? Mamuka sei? First of all, let me apologize on behalf of everyone who wants that. I'm not forcing. Kuti tine urombo hedu ne message yaiswa yekunzi makupromota satanism. Asi kuti tistope vanhu uya kuti vamwe kudiscriminata. The show must go on. Tikapota tichiteerera zvevanhu vese tichapedzisira tisingasaite kana chinhu. Kana chekubatsira chacho tisimusingasatori. Saka I think it should just story yenyu nemessage yaiswa asi kuna madzibaba whatever is called vaisawo mathreats ipapo paresheka nekuti kuthreatenwa nemunhu anoita zvinhu zvakadaro-daroka I can bet you mukadzi athreatenwa uyo hanasa agarisiki ndishuwa chokwadi. Alright. Saka the show must go on. Zvokupota tingoatakata zvinhu izvi tinopedzisira tisisina anything. Ndizvo. All right. Thank you very much caller. Maita basa yenyu. Thank you. Hello, Sis Melly. Hello caller masukira sei? Sis Melly, inini kufunga kwangu vanhu ngatitorei munhu anozoita kuita kuti anoda kuenda kune zvechechi kana zvemapostori ngatiti chizano munhu anoti munhu ngaatize zvinhu zvaanoda inini unzai vanhu vese munhu otiza zvaanoda. Thank you very much Sis Melly. All right. Thank you caller. Right. So far tine 3 vari kuti
ina meno regai timbonzwa vamwe. Kola hello. Kola hello. I told you. I don't know why you're married. Kola hello. Look like it's Yes, hello, Sis Melly. Muri raitera nzadzi. you don't understand my Inini hangu ndoda kumusoro pevanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Kana uchitoshanda nevanhu vakawanda vanotaura zvakasiyana siyana. Yes, hello. Ndakateerera. Ndati kana uchitoshanda nevanhu vakawanda vanotaura zvakasiyana siyana. Saka kana iri nyaya yevanhu vakristianwa hapana mushonga unombobatirira pasina chironda. Ivo vanofanira kungoita seisa zvekuti nyange munhu akataura zvinhu zvakaipa kana kuti zvekuda kumukisa hapana chinombomuwana. Then avo vanenge vachida kugurupuka chatimbo revanhu, saka vanoita zvakawanda. Machristans vanogwinyisa nechivanhu everything vatoi platform vanhu vese munhu anongotenga pane zvaanogwinyisa chaoreee. Unfortunately page harina voting poll. Dera rine voting poll ndaisa zvokunyora vanhu vaita zvokuvhota. Manje page harina voting poll. Group ndo rine voting poll. Yeah, but members acho you find out everyone actually ane maopinion akasiyana siyana. Ndizvozvo. All right, thank you very much Kola. Okay. Ndaibvisa post yacho ndabva ndatoibvisa post yacho because ndandisingatozivi kuti toidii tichida kuti tiite zvinhu zvokuwirirana. Nditika hatidi kutonga nebudemo, handiti tisingadi chizano. Saka notongoona kuti zvimwe chorega tinzwisisane tione kuti tinowirirana sei. Saka ndanga ndaibvisa post yachona. Ndabva ndatoibvisa post yababa vacho ivavo. Unochari kufona papipo. Apa ndo panonetsa manje apa. Kana makozi akapindirana akadai sokuwani anokata mafoni. Kola hello. Hello, Sis Melly. Mukase. Maserati. Ini ndinoda kukontrol. Pane zamaita. Ndinoda kuti ruregerero pamuri. Musabatikana zvakanyanya. All right. Ndakateerera. Ndikukumbira kuti ruregerero pane zvaitika. Iri nyaya yamadzibaba avo dzavasasireti nevanhu pakudaro. Todzokera kune vathreatenwa vacho ngavasatyi, ngavavimbe hapana mushonga unobata. All right, thank you very much Kola. Hello. Hello. Yes. Sis Melly. Musha kanjani? I'm fine. Thanks for taking my call. Sis Melly, regarding the page, I see nothing wrong with whatever you bring to the platform, as long as you put a disclaimer. Because there were 12 tribes of Israel that had different customs and practices. Don't have ground must judge maprofita or nganga or anything. Umwe neumwe anoita zvaanoda nekuti hapana anoziva chakakudza nguruve. Saka at the end of the day, people being judgmental
restrictions, but don't post this and don't post that, that is actually being unfair. The only thing in my personal capacity that I would say don't ever do is post anything that has got politics involved, the ruling party and the opposition, because obviously that would disturb your page. But imimi mukangoisa disclaimer yekutaura kuti aiwa inini ndanguya nevanhu ava paplatform kuti muzvinzwire mega, whatever you decide on your own, it's up to you. Because even ukanoona dress pawindow, it's not like munhu anotengesa muedgas akudaidza kuti ngauritenge. It's your choice to decide whether do I buy this dress or not. You choose to go wherever you want to go and hang out. It's merely a choice that everybody has to make on their own. It would be very unfair for them to point a finger at you and say that you are promoting Satanism, because at the end of the day you are juggling everything. Maunza maprofita, maunza wana broadcaster, muchaunza hizo nganga zacho. Everybody platform, it doesn't have to have segregation. If you know our strategy, my diaries don't want this or my diaries don't want that. My diaries have got different people with different cultures, different customs, different lifestyles, different beliefs. Not everybody believes in what you believe. Another man's food is another man's poison. Ini munogona kuchishandisa roloni yandisingafariri munhuwa. Saka inini nekuti handifariri doesn't mean you can't use it. It's being unfair. But in terms of what that first Baba did, it was very, very, very wrong. Kana vachiti munhu waMwari anobatsira, you don't go and attack because you've already discredited yourself in front of everybody. There are so many people that are going to read that post and they are going to already say, no, I adore my apostle, anoita mutero kumadokero, vanoita mutero yenhema. Nekuti kana uri munhu waMwari, chero munhu akataura shoko rinokumbura sei, iwewe kana wakamira pamuchinjikwa pachokwadi, kunyarara kunokunda kutaura, you lose nothing. As long as you know that your agenda is positive, you don't have anything bad. But if you go on to an extent yekutaura daiwa zvakati kureva kuti magara zvamuri kuita ndezvefeki, makuda kupretina munhu kuti anyarare. My point exactly andataura kuti munhu anozviexposa oga. Zvandataura zvezvakuti isi platform tokupa, but kana uchiita zvinhu zvekunyepa, you come and expose yourself wega pamberi pevanhu hobo. Exactly, you see. And then the issue of people going to comment yataurwa Satanism, that's very, very, very uncalled for. You are being judgmental. You are maupegeza munhu sai 7 yasingakwani. Unless kana uri profita ane spiritual connection neheaven, ikunyatsokuona kuti Satanism vakawanda panapa papage vari kuroyiwa day in and out. They can't even see kuti vari kuroyiwa, but they've got the audacity to go and like a comment yekuti you are promoting Satanism. How do you know that is Satanism? You don't know. So at the end of the day, people of course people have got the right to say what they have to say, but some comments you have to reserve kuti uite a thorough assessment yekuti uzive kuti zvawataura zviri kumeka sense here, or newo futi you are writing a comment that is causing commotion and division. Because at the end of the day, even in my personal capacity, munhu akangolaika comment inotaura zvakashata nezvo, I take it personal. Unfortunately, that's how I am. I take it personal. Kuti pakangoya like pacomment yanditaura inini yandishuda, yes, zvinondipfuura, but ukanolaika comment yandikunyatsokuona kuti this is straight up attacking me in my personal capacity. I don't go down well with it, and I'll definitely unomuka next day Blockfield. Saka vanhu ngavangodzidzidza kuti nyangwe zvikumwe zvedu zviri muruoko hazvina kuringana, zvakasiyana. Saka vanhu vanouya nenzira dzakasiyana kuzotibatsira. Vamwe vanouya kuzokanganisa. Iwewe wega kana uchinamata Mwari anokudzidzisa kuti no, this is the wrong way. Kana uchiita zvekupira mudzimu yako, inokuratidza zvakajeka kuti aiwa ayo matanho auri kuda kutora handiwo ba, siyana nawo, enda nenzira iyi. Saka at the end of the day, what you bring, it's not like you forced us to take that path, or it's not like you're telling us kuti endai. Inimi there's no in hell that you mentioned kuti go endai munobatsirwa. They've requested a platform to send out a message. That's why there is marketing. Even subscribe to Google if you want to advertise your business. It gives you terms and conditions, and obviously Google puts a disclaimer. They are simply carrying the advertisement. So the same as you're doing, you're providing a platform for them, and at the end of the day, you're paying
age obviously has got various aspects and things that you look at. You don't specifically have one route. You know, we're going to specialize in this. Your content is diverse, but it covers a lot of things. It's not like Tilda anongoenda kumajere every day in and out. No, zvakasiyana. So that's my 2 cents comments. People should just learn to know, even in Bible, saka tikangoziva kuti no ichi kana usingachifariri unongosuduruka pazviri wongosiya chauya chaunofarira wongotora ichocho woenderera mberi but ukazotanga kushoromodza munhu auya mutakuri wenhau, you don't shoot the messenger, because all he's just doing is transporting information. You make a decision and that's it. All right, thank you very much. That's all I wanted to say. Thank you very much, caller. Thank you. Yeah. All right, cool. Right. So caller atondipedzera handichatosivi. Caller atondipedzera handichatosivi kuti ndotaura kuti kudii. And then remember kuti panotouya even small house chaiyo. Indai mudaira foni yenyuku. Caller anotouyawo pana kuna masmall house chaiwo anotouya panapa. Saka tatusitika nezvemaabuse edu zvana small house azvichawika. Caller hello. Sis Melly. Muri right here. Mushe kanjani? Bobo, and I have 2 points. My first point is an idea for a poll. And it the page arna poll. Yes. So what you can do is maybe you can put some options and when you're post and it when you're options ekuti tise here tibvise here or whatever and then moti kuti tibvise isa my likes kuti tise isa my love. Okay. And then more counter ipapo. All right. Okay. Kana poster and that's my idea. All right. And then my personal opinion is I think everybody and anybody should be welcome because anditi zvinonzi pachirungu there are many ways to kill a cat. Saka when you bring your different ways of solving my problems evanuka something that can work for me may not work for John kana kuti Anna anditi saka mwene mumwe ngawane something ngavaone ma-options ngativeione ma-options. Everybody should have options even if it's whether it's Chivan, whether it's whatever, but I feel like everybody should at least be introduced one. Kuti guys, there's this option for those that may believe, and guys, there's this option for those that may believe. It may work, it may not work, just like you've been doing. I think it's fine. And then but the people that then bring their things and it on the show, I think it's not fair. They should also adhere to my terms and conditions. Elu epameli's diaries. Ekuti kana waunza chinhu chako pashow yedu kana kuti papage yedu, don't get in your filling station kana maona comments. And they should sign also somewhere kuti whatever happens. Because whether I put it on a comment kuti uroi or I think it in my mind kuti uroi, what's the difference? Sakaina, I think everybody should be able to be welcome to do whatever they want, to present whatever they want. One at least. In me personally, it's my own opinion personally. For someone to come many times, maybe for me it's not really my thing. But then again, I don't have to watch every live and this also. Saka, everyone should be at least introduced one, and then I yangu pulse my inskwa. Thanks, Sis Melly. All right, thank you very much. I think let's just do that. Tisangora very much. All right, I will come back. Right, I think guys, idea kutaurwa na caller ka because atidi zvinhu zvokuti mangwana kuzonzi totongwa nezanu chidzvanyiriri chichi takachiita wani chizanu guys achibude animaona toda zvinhu zvinenge zviri fair for everybody kuti vanhu vasununguke handiti. So let me just do zvataurwa na caller. I put a poll, vasingadi voisa ma likes kana kuti vanoda voisa malavu, then tozocounter from there kuti zvabuda musarudzo. That's another option futi sisi yoyo, but now I think we'll go kane ma options evanhu toverenga mavhotsi kuti zvabuda musarudzo ndezvipi. Handiti hatisi kuita chizve mira ndikutrai kusafoni pachaji, handiti hatisi kuita chizanu
hatisi kuita chizano handitika. Saka tisiri kuita chizano handitika. Hanzi Facebook, this is not funny anymore. Hatichaite chizano handitika. Tisiri kuita chizano kudaro toisa poll and then people they vote the whole day muchivhota tosoverenga mavhotsi edu manheru kuti vanhu vati kudii, vati tochuza here what to bring and what not to bring. But ngatiitei tichiziva kuti kana mati imimi akuuye munhu wechivanhu, that means akuuye munhu wechechi, that means hakusi kuuya munhu wechivanhu vakafanana nditi, hakusi kuuya muprofita, vese vava out. Hanomaona, because zvakafanana handitika, zvinenge zvakadi zvakafanana handitimaona. Munhu wechechi anorepresenta belief yake, wenhingikiri inonzi chi, munhu wemaprofita anorepresenta belief yake, weng'anga anorepresenta belief yake. Saka kana timaita poll muchivhota, kana one inenge mukangoti no, vese vava no, hapasina handitimaona, vese vava no hapasisina hanomaona, because panonetsa manje kuti hatizodi kuita kunge uri biased. The moment tangobvumira one kuti oraiti vechechi ngavauye, tadiscriminata vasingabhelieve chechechi apa, vanoita zvechivanhu. Ende tinawo futi pano madhairis akadaro handiti. The moment tangoti raita kubvisa vechechi ngakusarava vechivanhu, tadiscriminata vanhu vechechi handimaona. So hanzi yes, if they agree they like, if they disagree they comment, okay, no problem. Saka regai ndite izvozvo guys, and then at the end of the day regai tione kuti tinositsana papi. Mundiregerere guys, ndakarara ini nhasi Saturday ndinovata kusvika ikona Jesu adonha. Ndotomuka kana dzimwe nguva kungomuka ndinogeza ndichidzoka ndichitodyira imo muno mubedroom. Saka ndichida kutozororawo, mundiregerere wantika guys. Chiregai ndise poll ndibve ndatongodi yangu. Kune kidzi musakangane kuti show yevana guys, show yevana na2 vedu unzai vana vafone, unzai vana vafone vachitaura isu vanhu vakuru takazorora tichingo, but please vana ngavafone under supervision, vana ngavafone under your supervision. Ive pasaidi mwana achifona vachitaurirana vachiseka tichidaro. Saka vana please itai kuti vana vageze kana kuti vana vagadzirire kana vouya pashow vachiseka neumwe wavo naKelly uyu vachitaura vachifara vachiita zvavari kuita vari mulockdown. Vana ngativapewo nguva yekuti vamboenjoya vachitambira ipo panapa vachitamba vachidaro vachiseka vachidii. Vari kudiaspora ngavazivewo vana vari kuno kuAfrica handiti. Vana vari kuno kuAfrica ngavaitewo mafriends vana vari kudiaspora ikokoko, ngavachinjani handiti maona. Ndozvatenge tichida kuti zviitike izvozvo. Saka guys, thank you very much. Tobatana toona kuti pakupera kwezuva mavhota zvipi zvabuda musarudzo handitika. Bye guys, tobatana paleta.